What do you want? Oh, I should be up. The guy who was Don't give them cover. Anzi moyo wenyu wakanaka ndo waita kukwanisa kubatsirwa nasi. Pasina izvo kuti moyo wakanaka. Takuzvirei kupikwa nekuti havigwa. Wakanaka. Uya netimu vara ari zvikwadi. Mwana pakuharika zvakufamba. Watch it, I don't go down one. I don't have to go. Say, fun. I don't say, very good. When you let me put this Christmas in here, don't give us. Don't use the present. Present, you put more come back. I'm going to buy dinner. Oh, I'm going to Nessa pamsou que ah, apa kemana? Cik, puji makan satu kudi kau nanti Amy. Ini lebih ya, apa tak kau apa suci suci macam ni. Kunggu macam mana? Gara baga mira, ano gara bazu zeda zi. Ah, mira apa? Vrei aku di lagi sih. Ubi ayo, ubi ada ni terapi aku gara ni. Mira sama ni. Ana gara ni. Apa nak gara semua?
Bonita. Vamos usar isso. I'm going to say this. No, look at the one. I think my job, this is my pena. Zuro wani wakavhurumutswa vakavata bhekera kamukanganisiyaka unoswara kuti wana pakuita kunochana munhu neshuwa wakavata ipapo kati wakawanyara asi nene nekunata awa vakotakurandira ndiri sekuru shera vhidhiyo iri zvazoita facebook iri kune muda mbere kumwa kwenine kamada isunoedita chidirita unomadownloada ndokuudza kuti unodownloada zvare wakamaonawo hobhoso avamene kwadzazitoinda nhasi maaudio anga achitumira Mawanika amahombe manje vaya ite madiki mahombe makashandira akara kundari ukasuwiwa mazuva ananzi utorivawa kuti ndari vasukakushinga ndii vanodona avadone Padona ndivanopacho. Padona ndivanopacho. Ndivanopacho.